You don't know him. Gangster Mriseko. Yeah, you mbotudza unonzi hani unoita nezvei vanhu vada kunyazoziya. Mana kunyaya diki notwa chabza mana. But ndina Sauro asina kurira neSauro akarira neSauro wepauche neSauro asiri kuzikanwa. Ndiyo ndinaye ndokona kungompamidza kana izvezvi. But zvingotirwadza chete ndezvekuti pachada maflegi po pasumudzwa mureza vakawanda voigeza chitaunzengeza vakawanda ndimbo waseza saka kana kuda kuroma freestyle pakadai so panoda up and down like a seesaw cause ikwiridziki like a yoyo zvatakuita izvo mana izvo sazvamboitwa tiri kuda type netype dzemangoma kuchitauni kwaremera vanhu kuchitauni saka ndimboregedza kuvashudha nemangoma AK47 nakadhakura nanyamura ngoma ndasiya ndadzidzikirira ndasiya ndavaratidza kuti ndinovatsikirira itsikidzi ndadzinzira futi tsitsi pamoyo ndadziratidza kuti ndiri wemoza wepachimoyo ngoma ndinosumudza futi ndemusindo sumudzai masando munoda kutaura chi haisipo mwanze bondo edzidzidza pondo iri kukwecha mapoto vakusera ari kutangidza hondo ndinovaratidza kuti ndine chimoto pasho njavha vaudze kuti bhora tisi tinori javha ndiri kudarika mageto youth handiudzwe zvekutaurwa nandunge youth ndomudhonzera marope ndimudhonzera macheni handitye kuchekwa ndenge ndichidhonza matwaini ndini weuya anobata banga nekuseri kwebanga ane mavanga bhuru rinorwa rinoonekwa nemavanga ndine kamera futi ndairemera nditori jimu nini ndemapaunzi maweights ichi chiri kurema ndechepachitown ndipinze H-town anopa mhanya semudhudhudhu yekuamerican town kati chatap ndasonza mapati